Tine kufara kutsamira mumaoko ake. Chikomborero runyararo kutsamira mumaoko ake. Kutsamira. Kutsamira mumaoko ake a Jesu. Kutsamira mumaoko ake a Jesu. Kunotapira kufamba nzira kutsamira mumaoko ake. Nzira yapenya zuva nezuva kutsamira mumaoko ake. Kutsamira mumaoko ake a Jesu. Kutsamira mumaoko ake a Jesu. Chinyendino chanekutizira kutsamira mumaoko ake. Nerunyararo Tenzi wapedyo kutsamira mumaoko ake. Kutsamira mumaoko ake a Jesu. Kutsamira mumaoko ake a Jesu. Tinozogara pedyo payo mvura yeupenyu. Jesu anozomirayo kuchingamidza isu. Tinozogara pedyo payo mvura yeupenyu hwayo. Jesu ndiye mvura idi, mvura yeupenyu. Apo taneta nekufamba, tafara kugara uko mvura inowerera, tinoona simba. Tinozogara pedyo payo mvura yeupenyu hwayo. Jesu ndiye mvura idi, mvura yeupenyu. Ndizvo uyai kuna Kristu, mvura yeupenyu. Munozoona ruponeso rwagadzirirwa isu. Tinozogara pedyo payo mvura yeupenyu hwayo. Jesu ndiye mvura idi, mvura yeupenyu. Tinozogara pedyo payo mvura yeupenyu hwayo. Jesu ndiye mvura idi, mvura yeupenyu. Tinoda zita raJesu kukunda Amwe ese, rinozadza wekudenga, rinofadza wepasi. Zita Zita. Zita rake rinokunda amwe yese. Hakuna zverimwe zita kana moyo wosuwa. Hakuna zverimwe zita kana moyo wofara. Zita rake rinokunda kunda amwe ese. Zita rake rinokunda amwe ese. Makafara here, sangano raMwari? Toda kutenda zvikuru navaimbi vatiimbira zvakanaka kwazvo. Tisarega kuungana sezvinoita vamwe, nokuti nguva yafamba. Regai tikurumidze kupinda mukati meshoko raMwari. Bhaibheri, shoko raMwari, kana richitaura kwatiri kumunhu, rinoti chose chaunoita uchiite nomwoyo wose, usingaitiri vanhu, asi itira Mwari. Pose paunenge uri, kana kuri kuteerera shoko, teerera nomwoyo wose. Hausi kuteerera Pasta Makuvire, uri kuteerera Mwari wako. Kana tava kuverenga shoko raMwari, ava kutaura nesu ndiMwari. Kana ukamunzwa, waita zvakanaka. Kana ukasamunzwa, unogona kutora chituko kana upenyu kushata kwoupenyu hwose. Hakuna munhu anomunyama. Munhu anomunyama, ndoda kuudza nhasi, ndisatani. Usamutendera kugara pamwoyo pako, usamutendera kuva nehope, usamutendera kukusuwisa pachinhambo chokufarira shoko raMwari. Vakomana navasikana vaimba, kudenga kwakanaka, mufaro chete chete, hakuna makuva. Musoro wedu wenyaya unotiwo chinokosha kupedza gwendo. Saka iwe neni tiri mugwendo gokuinda kudenga, kudenga kusina zhara, kudenga kusingagwariwi. Tiri pagwendo. Zvamunoona takadai, takagara takadai, uri kutoronga gwendo, aidha gwegehena kana kwokuinda kudenga. Vazhinji vakagona kutanga gwendo, asi vamwe vakakonewa kurupedza. Nzendo, kana ukatarira natural, dzinofambwa nenzira dzakasiyana siyana. Kare vanhu vaifamba namabhazi, vamwe vaigurira nechishoka, vamwe vaifamba namabhasikoro, vamwe vaifamba nendege. Kwamazuva ano, vamwe vaifamba nengoro, vamwe vaifamba nezvitima. Nanhasi vamwe vanofamba nedzindege, vamwe vanofamba nemotikari, asi gwendo gwatinagwo rukuru gunofambwa nokutenda shoko raMwari. Mukavona vanhu vose mupasi rino vasiri pagwendo gwokuinda kudenga, nyangwe akafuma nenzeve, unohwisa urombo kudarika vanhu vose. Rega ndikuudze, munhu waMwari, usahwisa urombo uri panapa. Nyangwe une bhutsu imwe yakasungwa newaya, kana uchitenda shoko raMwari, uri mufumi panyika ino nokudenga. Nyika ino hatigari nokusingaperi, inodarika, newe unoexpire. Gwendo gwatinago, kana uchidzidza Vakorinde wohwe yechipiri chapter 5 vhesi ra7, inoti, "Nokuti hatifambi nokuona, tinofamba nokutenda." Jobho unomboti iye pana chapter 16, zvikanzi naJobho 16 vhesi 22, "Nokuti kana makore mashoma apfuura, ndichafamba nezhira yandisingazedzokizve nayo." Kana makore mashoma apfuura uri munyika ino, nyangwe uri chigwindiri, uchafamba nezhira yausingadzoki nayo nokusingaperi. Kana ukazorora, watofamba zhira yako, aidha yokuponeswa. Kana yokurashwa. Regai timboverenga bhuku raPaul. Mubhuku raMabasa, Pauro achitaura, Acts chapter 27, tiverengerewo pavhesi ra10, inoti, Akati kwavari, ndiPauro. Akati kwavari, Akati kwavari, Varume, varume, ndinoona kuti rwendo rwedu ruchava nokutambudzika nokurashikirwa kukuru, zvisani zviri zvomutoro nechikepe bedzi, asi nokwoupenyu hweduvo. Pauro ari pagwendo gwake unoti, varume, hama, gwendo gwedu kuchava nokutambudzika, ticharashikigwa zvikuru kwazvo. Hatirashikigwi nemitoro chete, asi kunyangwe noupenyu hwedu. Tererai, sangano raMwari, gwendo gwatinagwo gunomutungamiri unoi Jesu Kristu kuchava nokutambudzika kukuru. Ticharashikigwa navana. Vamwe vachabuda muchechi vomwa doro, vamwe vachabuda muchechi vosvita mbanje, vamwe vachatogwa nenyika vakaitevera. Gwendo gwatinagwo guna matambudziko mazhinji. Ticharashikigwa, tichatambudzika navana vedu voramba Mwari, voda chivi kudarika kunamata. Tichava namatambudziko nyangwe mumichato. Zvimwe zvichabva kuna mai vanenge vachishusha murume kusvika aita BP. Kune vakadzi vanonetsa. Murume apfuura achishanda, kungovata mazuva 2, kune kwamanga muri, reva kwawanga uri. Ndanga ndichishanda zvitinha zvinorema. Haasiwo maitiro ako. Tati kuchava namatambudziko. Zvinoda vanhu vanotsvaka shoko raMwari. Zvimwe zvinobvawo kuna ana baba vasingadi kukura, vanoi vana Johani, nyangwe avana vana. Akavona munhu wapfuura nedhiresi, unoita seachapinda mumota akatarira mvana. Raka ndikuudze, munhu waMwari, gwendo gwatinago kuchava namadambudziko makuru kwazvo. Kunoda vakatsamhira pashoko raMwari. Itoimba guyo gwandinago ngokuti Mwari akubetsere. Tenzi nditungamire mukati mezviyedzo, mananda andibata, undimwido dombo ndiwike, Ishe ndimwe mutungamiri. Tenzi nditungamire. Namata Mwari akutungamire mugwendo. Bhaibheri rati kuchava namadambudziko makuru kwazvo. Satani ndiye unokanda madambudziko kuti kana zvichibvira urashe Mwari. Tichava namadambudziko makuru kwazvo. Mamwe madambudziko mugwendo gwokutenda ndokugwara. Uchagwara ugonamata, madhokta agokonewa chigwere. Kana usina kutenda uchaenda kun'anga, kana usina kutenda uchaenda kuvaprofita venhema. Ndati kana usina kutenda uchabuda chechi. Gwendo gwatinagwo kuchava namadambudziko makuru kwazvo. Tichashaikigwa nehama dzedu, vamwe tichashaikigwa navarume, vamwe vana vedu vachafa, vamwe madzimai edu achafa, tichafigwa navabereki. Asi rega ndikuudze, munhu waMwari, hold on to Jesus. Gwendo usabuda, Jesu Kristu ari kuuya. Akawana washaikigwa nehama vachitenda muna Kristu, vose vachamutswa vachiwana upenyu hunogara nokusingaperi. Zvakazarurwa tiri kuverenga chapter 2 vhesi ra9 uchiinda kuna 10. Verenga, munhu waMwari. Ndinoziva kutambudzika kwako. Muno wazvinoita Mwari unoti mugwendo uku pamwe unotambudzika nokushayiwa basa, pamwe unotambudzika nokushayiwa vasikana, pamwe unodhabhurukuroswa, pamwe unoshayiwa maschool fees, pamwe unoshayiwa kugara pakanaka. Jesu unotiye, ndinoziva kutambudzika kwako nourombo hwako, nourombo hwako, asi uri mufumi. Uri mufumi kana una Jesu ka. Usanyanya kunetseka wobuda mugwendo. Jesu wati uri mufumi nokuti wandiwana wawana zvose. Ipedzise kusvika pana 10. Nokutuka kwaivo vanoti, Tiri vaJudha, Yeah. vasi ivo chaivo, asi isinagoge raSatani. Famba munhu waMwari. Usatya izvo zvauchatambudzika nazvo. Satya zvauchatambudzika nazvo. Tarira, dhiabhorosi woda Wakakiisa kukuisa vamwe vamwe venyu venyu mujere. mutirongo kuti muidzwe. Muidzwe. Muchatambudzika mazuva ane gumi. Verenga. Uve wakatendeka kusvikira Uve wak- parufu. Amen. Ndigokupa korona youpenyu. Vainzwa here sangano raMwari? Kuka uchatambudzika mazuva ane gumi. Usatya zvauchatambudzika nazvo. But be ye faithful unto death. Ndigokupa korona yako. Kuri kutsvakwa vanhu vanoti vari mugwendo, vakatukwa havadzoseri, vakasvoveregwa havatsamwi, vanoenda mberi nogwendo. Regai ndikuudzei vanhu vaMwari, Satani une madisturbances, une madelaying tactics mukati mogwendo gwedu. Usanjeva njeva, tarira kuna Jesu. Tiri mugwendo gunorema. Kukai usahla zvauchatambudzika nazvo. Ndichiparidza kudai, kune varume vanonamata vasingaregi magirlfriend, vane masmell house, chero kukaparidzwa sei havarashi. Munhu waMwari, usahla, ramba uri mugwendo. Kana Jesu achivuya, haati baba namai zvamainda kuchechi, toda kutenda kwenyu collectively. Haadaro. Chirungu chinoti ichi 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 hamuna kuchiwa, ndechokwachiri. Umwe noumwe unomira nokutenda kwake. Nyaya yokuponeswa kwedu, usabuda mugwendo. Iwe unoti iwe next door wako muchinyora muri pabhenji rimwe 2 plus 2, akanyora 14, iwe unoisavo here 14 kana 4? Kana wakangwara uchida kupasa, isa answer iri correct. Hazvina mhosva neshamwari yaunotamba nayo. Ngwarira kuti uteerere Mwari. Tiri pagwendo sangano. Kana uchidzidza shoko raMwari, rinofananidza gwendo gwaIsraeri vachibva kuEgipita vachienda kuKenani kuti gwakafanana nogwedu. Regai munzwe, vachibuda muEgipita, Bhaibheri rinoti vakaidyai miti inovava, mugotora gwai regore rimwe, mukono wegore rimwe, muridye usiku, muridye muchikurumidza. Inzwa madyigwaro. Exodus chapter 12 verse 11. Tega, munhu waMwari. Muridye kudai, makasunga zviuno zvenyu, makapfeka shangu dzenyu patsoka dzenyu, Dohwaka. Makabata tsvimbo Makabata dzenyu tsvimbo dzenyu mumaoko mumaoko enyu. Enyu. Muridye muchikurumidza. Nemakei? Ipaseka yaJehovha. Mwari ngaavongwe nevhangeri. Bhaibheri rinoti muridye kudai, idyai muchikurumidza, muridye makasunga bhutsu dzenyu, makadabata tsvimbo. Usiku hwanhasi munobuda. Regai ndikuudzei vanhu vaMwari, kana tiri pashoko raMwari, zvose zvatinoita tinoita takagadzirira kuinda kudenga. Nemakei? Jesu ari kuuya. Kukai muise ropa pamagwatidziro. Bhaibheri rinoti vakaisa vose navamwe. Kana uchidzidza 37 verse 37 na38, inoti vakabuda usiku, mutumwa arova matangwe. Vabuda usiku, shoko rinoti pavhesi 38, vakabuda vakavhengana namagipita akaisavo ropa, akanga anzwa kuti mutumwa waMwari uchavuya kuouraya vose vasina ropa pamadoorpost avo. Tererai munzwa, vanhu vaMwari. Varipo vanhu vakanzwa kuti Mwari uchavuya. Pana 50 dzamapsarema, pavhesi ra3, inoti Mwari wedu unovuya, moto unoparadza uri pamberi pake, dutu guru rinomukomberedza. Varipo vakahla moto, vakateerera, vakatendeuka, vakabhabhatidzwa muchechi ino, vanoti vokudenga tinoinda, asi havana hanya naMwari, vakangohla gehena. Saka rudo havana. Saka uchiona vari muchechi vachiti akatangwa haaregereri, haasogwendo. Magipita akabuda ndo ainetsa mugwendo, ndo vakanga vachikara nyama, ndo vakanga vachipopotera vatungamiriri, nokuti vakanga vasiri vogwendo. Rega ndikuudzei, hama dzangu, takagara kudayo. Hatisi tose toda kuinda kudenga. Vamwe muchechi vakavinga vasikana, vamwe vakavinga mvana, vamwe vakavinga mbiri. Ndoda kuudza munhu waMwari, vamwe vakatendeukira kufadza vanhu. Ndoda kuudza munhu waMwari, vanhu vachaponeswa, vanhu vanoda Mwari nomwoyo wose. Vakabuda vakavhengana pagwendo gwatinago. Vamwe havana hanya naMwari wacho, vamwe havana hanya nogwendo gwacho kana nokuenda kudenga, havana hanya netsika dzavo. Asi Peter wechipiri 1 verse 16 inoti, nokuti kwakanyogwa kuchinzi, ivai vatsvene nokuti ndiri mutsvene. Rega ndikuudze munhu waMwari, usapedza nguva uri mukati meboka usingaindi. Ndoda kuudza munhu waMwari, tiri mukati meboka iyi. Bhaibheri rinoti, "Be ye holy, for I am holy." Ive mutsvene pamuviri wako, ive mutsvene pandimi, pamatauriro ako. Be ye holy pamapfekero ako. Ive mutsvene mani. Haigona kupfeka pakati pevhiki sepfambi uchiratidza geography yomuviri wako. Tiri pagwendo, vogwendo chero pakati pevhiki vari mugwendo gwaMwari. Matauriro ako nomurume wako mumba, kudza murume wako sezvinotaura shoko raMwari. Ukavona uchimbomutuka nemavara akaipa, hausiwo gwendo, uri mugipita. Varipo vanoshunga vakadzi nembama. Makamuteererai? Imbama ngadiya wakashungidza mukadzi wako kuti nyangwe nechechi ndinobuda, haundizivi. Hausiwo gwendo, munhu waMwari. Ndatinamatira kupedza gwendo. Chinokosha kupedza uri mushoko raMwari. Nyangwe timu dzebhora dzikapinda mugiraundi umu, chinorumbidzwa haisi uniform, chinorumbidzwa mascore. Kana ukarova, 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 kana risati rapera usadinginda. Vanodzosera kwamaseconds muextra time, mukombe unoinda. Sangano raMwari, tiri pagwendo. Jesu wava pedo kuuya, wamanda iri pedo kurira, mutsa uri pedo kupfigwa. Kana mutsa uchinge wapfigwa, rega ndikuudze munhu waMwari, mandiwaire sangano, kana mutsa uchinge wadii, wapfigwa, Mwari unoti wakanaka agara akadaro, wakaipa agara akadaro. Apa upa haundozviziva. Teerera munhu waMwari, kana ruoko gwako wakabata zamu romusikana ukasatendeuka, watorashwa. Kana wakavata nomurume ukasabhabhatidzwa, watorashwa kana usina kutendeuka. Ndati mutsa kana uchinge wapfigwa, Mwari angopfigi mutsa uridza hwamanda, vanhu vanosara kurarama. Mutsa wakapfigwa, chimwe chinoratidza kuti mutsa wako pamwe wakapfigwa, kuti ndichiparidza kudai hana yako hairovi, iwe uri muchivi. Kana chimwe chaunohwa nebhaibheri hauna rudo naro, unoziva kana mwoyo usani muchapisa, zvimwe mutsa wakapfigwa wava wokurashwa. Saka uchigona kugadzira vhudzi usina Bhaibheri, ndo mune shoko raMwari, unokurigwa nen'anga isingafambi isina chibako chayo. Rega ndikuudze, vasatani vane maturusi avo, iwe mukristu hauna kana turusi kana one. Regai ndikuudzei vanhu vaMwari, iyi ndo bhuku yogwendo, ndiyo kambasi inotiudza kuti tinoenda kumusha. Vachapedza gwendo uku, rega ndimbokuvhurira mbichana. Zvaka chapter 12 pavhesi ra12, mubhuku raZvaka mune mashoko makuru, ndo rinopfika gwendo gwedu. Chapter 12 verse 7 inoti, hondo yakatanga kudenga, emikaeri akagwana vatumwa vake, shato ikagwaina vatumwa vayo. Hauna kupahwa, shato yakagwaina vatumwa vani? Ipo pawati vayo, pafunge yakavawa nepi Satani vanoi vayo? Vaiva vatumwa vaMwari vari holy, vari kudenga. Satani chikapita mabhindauko, chikanyengera ngirozi dzikadonha. Regai ndikuudzei vana mai nana baba, kuvaraigwa nokuti uri muchechi inoenda kudenga hazvirevi kuponeswa. Munhu watinogwa naye uri very dangerous. Makuseni uchimuka nesavadha, unogona kumuka wakatsamwa, kana kutsamwiswa, kana kuvingwa nougwere hunofuridzigwa naSatani kuti usanamata Mwari. Tiri muhondo, sangano. Tiri mugwendo. Move on. Vhesi ra 12 inoti. Vhesi ra 12. Tega muno waMwari. Saka farai kudenga nemi munogarako. Mune nhamo imi nyika negungwa. Yeah. Nokuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri. Akatsamwa kwazvo. Nokuti unoziva kuti une chinguva chiduku. Haleluya sangano. Kwaifarai kupi sangano? Nemi vanogarako. Mune nhamo imwi nyika negungwa. Isu tisu tinei tine nhamo. Haikona kuvaraigwa mazuva atimire. Yeah. Satani haana kupusa. Unogwa masikati nousiku. Saka uchiona pari clear Mwari achiti ita mukadzi umwe umwe unoita vatatu otofoma chechi inozeya vanhu vachitaura mazita ana Erija vachitaura navanhu vatsvene vari mubhaibheri. Ndati Satani idzenga zvinhu zviri pachena kuti rangarira zuva resabata urichengete rive dzvene. Wakadzidza kuti wanosipaneizi rangarira zuva resvondo. Watinogwa naye haana kuchipa mweya wetsvina. Satani unonyengera munhu nomukadzi una mazamu maviri kusiya mukadzi achinovata noune chigwere kundokuva zvigwere achiisa mumba. Mangwana wokosora ndigirei mapirisi angu ya vanhu vakandiroya. Wakazviroya. Muri kundinzwa here vanhu vaMwari? Iwe unoda kochata pati mazuva ano wawangoti I love you unowadza naye. Hapana ugoni kuti kwete. Ukadanana nomukomana unofamba wakaisa diti pashe sebenzi. But unoda kochata muchato mutsvene. NdiMwari upi ungakupa muchato mutsvene? Ikona uri mhandara, ikona uri mukomana, hauna kana bhaibheri, chauna chefoni nokugugula vanhu vakashama. Kwendo kwauna gondo kokugehena straight. Makore achapindana vachingonyenga vachisiya. Usavashira yokutoilet. Vanonoudzana Jeni wakachipa ndakarara naye akakusiya. Ukaona unouya futi unongotsvaka kuvata newe nokuti uri kuzhira yekutoilet wangowa kutoilet tsanza ipapo uri ndirimwe kurasha zvanetsa. Usava munhu wokurashira mani, uri munhu waMwari. Kana zvakamboitika tendeuka uti Mwari ndiwirei nyasha. God will rejuvenate you. Ukava mutsvene ukachata rimwe riri kugedhe riri ndakambovata naye asi wachata. Tiri vana vamambo vamambo vamambo. Vamwari voupombwe vakabvisa, vamwari vokunyima vakabvisa, zvikacheregwa pasi pomuoiki. Deno tiri kwachivi tati vakaisa pasi pomutamba ndokupfuurira mberi nogwendo. Jakobho wakapedza gwendo zvimwari aparadza. Ndoda kuudza munhu waMwari, David wakarupedza gorema akavata nomukadzi womunhu akaurayisa murume wakona, asi woda kupedza gwendo pana 51 unoti Mwari sikai moyo wakanaka mandiri, musabvisa kuponeswa kwenyu mandiri. Rimwe dzenga ndiSamsoni, gwendo gwakada kumunetsa, abahwa navaFiristiya vakamuisa muzimba vakamudzanisa kusvika adzana ziya rabuda, achidzanira zvimwari zvavaFiristiya. Teerera munhu waMwari, nzira yakafamba naSamsoni hauna kundiwa. Chinditeerera ndinamate newe. Nzira yakafamba naSamsoni ukafamba nayo unonohengwa. Zvakawana Samsoni, ungava musikana ukafamba uchiwadza pose pose, vachabvisa maziso. Muripo here? Vachabvisa utano. Ndiwe haugoni nyangwe kutakura tray, hauisumudzi. Mwari abvisa utano. Ukafamba nenzira yaSamsoni, nyangwe uri mukomana, zvichakubata chete. Vakatumbura maziso, waitamba murima asina maziso, aneta nokutamba. Samson unoti mukomana ndiisevo papira romutemberi. Mwari nenyasha dzake vhudzi rakatanga kumera. Amen. Mwari nenyasha dzake, ukavona Mwari akumutsa moyo, funga gwendo gwawakasiya. Bhaibheri rinoti amira papira, akaziva nhamo yake nobukuru hwezvivi zvake, akanamata munamato wandoda kunamata newe. Unoti pavhesi ra28, Jaji 16, kukanzi, Mwari, ndirangarirei nguva ino chete, one more time, ndiwedzegwe simba, ndife. Kana ndafa ndiponeswe, handichadi kuramba ndichidzana. Teerera munhu waMwari, ndoda kunamata newe. Vanga vachidzaniswa nowakaipa, wanga uchidzaniswa, wakabva kuchipatara ukananga kun'anga, hazvina kunaka. Wakananga kuvaprofita, hapana pawakabatsigwa. Wakarega dhara iro, ukatora mukomana uyu, ukatsvaka uyo, hapana chakafamba. Wakatora basa iro, ukatora iro, ukashanda nesabata, hapana chakafamba. Unomunamato unoti, one more time, Mwari, ndirangarire. Ndoda kuti mundirangarire, ndiponeswe nemi, ndiwire muruoko gwenyu. Ndoda kufamba kudzoka mugwendo. Vanofamba mugwendo gwaMwari, Mwari unosaplaya kudya vavete, unosaplaya utano pasina pirisi. Ndiye Mwari watonamata. Unoda here kupedza gwendo? Simuka tive nenguva yekunamata. Simuka tive nenguva yekunamata. Ndoda kunamata newe, munhu waMwari. Shoko rinoti, uyai kwandiri imi mose makaneta makaremegwa, ndinokuzorodzai. Pane here waremegwa, unoti, Mwari, ndoda kuti mundinzwire nyasha, mundipe zvandinokumbira? Ndoda kunamata newe, munhu waMwari. Ndoda kunamata newe. Hatimbodi wakawanda anoti, Mwari, ini ndiri pano, ndaremegwa, ndine chandinokumbira, ndine one thing chandinoti, Mwari, ndirangarirei. Hazvitori maseconds, Mwari ukubatsira. Uya kuna Mwari. Ndoda kudana uye panapa tinamate newe. Uripo here unoti, Mwari, ndiri pano, ndoda kuti mundiwire nyasha, ndoda kudzoka mugwendo, mundiponese nokuda kwenyasha dzenyu? Uya tinamata. Ndoda kunamata newe. One unoti, ini ndiri pano, Mwari, zviripo zvisiri kufamba muupenyu hwangu, pamwe project, pamwe vana, pamwe muchato, pamwe ujaya, pamwe umhandara. Unoti, ndiri pano, Mwari, zhira yanga yondiremera, gwendo gorema, ndoda kuponeswa nemi. Ndipei simba, mugondiwedzera mazuva okurarama, mugondipa zvandinokumbira. Kana aripo wakadaro, uya umire pandoda kunamata newe. Mosande pfovorate enze, uya tinamate panapa. Inzwaindochema, zvipire mumavoko aJesu. Mwari unonzwa vanhu vanozvipira. Ava vatoponeswa, Mwari atovakomborera. Mupo muponesi, inzwa ndochema, ndochema. Apo daidzava amwe inimo, musandipfuure. Toda kunamata, vanhu vaMwari. Tina Mwari wazuru wakaomesa Red Sea. Pane zvakawanda zvinokudzivirira kuti usabudirira, kuti zvisafamba. Soak yourself mushoko raMwari. Uya uti, ndouya kuna Jesu, kuna Jesu, kuna Jesu zvino, o zvino, uyai kuna Jesu, kuna Jesu zvino. Ngatidzore uso tinamata. Baba vedu vokudenga, muri Mwari anoda vanhu vanopedza gwendo. Pane zvakawanda zvinogwa nesu mukati mogwendo. Dhiabhurosi unokanda nyangwe mweya yetsvina, yovhiringa vana vedu, yovhiringa varume vedu, yovhiringa vabereki vedu, madzikoma navanun'una. Wamandaikarira zvakadai, Mwari, dzimwe hama dzedu hadzimo mugwendo. Toda kunamatai, Mwari usina chinokona. Hamuna chino chamakapiwa chamakatadza. Vafamba vachiuya kuno mberi, munoziva mitoro yavo, turai nezita raJesu. Munoziva maprojects avanawo, zarurai nezita raJesu. Munoziva shungu dzemwoyo nezvavanokumbira, Mwari zviitei. Imwe michato yawigwa nadhiabhurosi, gadzirai Mwari, nokuti vavuya kwamuri. Vamwe humwe ugwere hwadisturba kufamba gwendo gwomunamato, gwendo gwokuverenga, maziso amwe haachavoni. Toda kutendai nevavuya kwamuri. Havana kuuya kumuparidzi, vavuya kuna Jesu unozvigona. Masikati makuru akadai, ngavabve pano vachiti Jesu wandisunungura. Zvavanga vachikumbira zvaitika nezita raJesu. Tinokutendai nesangano rakamira netsoka vanoti Mwari musatitendera kuneta pagwendo. Tizadzei nomufaro zvikuru nomweya mutsvene tikunde madambudziko ose nezvigumbu nezita raJesu. Tatenda kuti matotigamuchira mukatiitira zvatakumbira nokuti tanamata nokupotera muzita ramuponesi wedu Jesu. Amen. Tiri wana wa mambo wa mambo wa mambo tiri wana wa mambo toimba parwendo Jesu mutungamiri isu hatichazotyi titerere kwaari toimba parwendo tinoenda kumusha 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 tinoenda kumusha toimba parwendo tinoenda kumusha apo kusina dima Jesu ari kupenya toimba parwendo ngerufaro toyenda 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 ngerufaro toyenda toimba parwendo hatiregi kuimba moyo iri kushinga daka ratinosvika toimba parwendo ngerufaro toyenda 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 ngerufaro toyenda toimba parwendo hatiregi kuimba moyo iri kushinga dakara tinosvika toimba parwendo hatiregi kuimba moyo iri kushinga dakara tinosvika toimba parwendo hatiregi kuimba moyo iri kushinga dakara tinosvika toimba parwendo.